watambura nokuda kuzvinezvi si dambudziko rakaitika ndiri kuti nditasapagarazi pano wakajoiniswa satanist ndiri kukupa kuti wakagara uchiona varungu uchiona ukatasa moto une zvaunenge uchiona ukunzwisisa zvino izvozvo mbano futi munhu zvino izvozvo zvinofanira kuti tizvipedze pano saka tofanira kukusunungura kuti usatanist iwowo upere izvozvo kugara kupi kugara kusendi Jones kuna mama wakaro wakaroorwa kusendi Jones nomumwe step father taurisa wakaroorwa kusendi Jones nomumwe murume step father ita kuti wakaroorwa nababa wakaroorwa nababa saka iwewe chauri kuona zvikuitika maoko chii ukunyamboona chii nyatsa kutsanangura mushemushe ndoti ndikagara pane moto ndinoona varungu kana ndikatarisa kana micheka yakadhirowewa ndokwanisa futi kuona varungu futi ipapo uona varungu ko munhu akakubaya jekiseni munzanzi rake handimuzivi zita rake chii chakaita kuti ubaya jekiseni vaida kuti nditi akwesezwa vane vakaita ivo wabaya vari gore 2018 saka wabaya waizvozvo uri pawakusangana neproblem iyo wakusangana nayo ungajoina satanist mukunzi Vabereki muzvinzo amenosina ivada kubvunzwa iyi nganyadzoti tanga kunyadzotitaurira sekurungu achitaura nini pamakai bayana majekiseni ipapo vanhu havai shamwari dzako here makasangana kupi maimborarama upenyu hwakaita sei nyatsotaura mazirana makaita mabayirana makaita majekiseni nekuzosvika pakuona kuti life yako wakutanga kuona mavisions iwayo taiva kubasa saka taingoshanda tese navo vakomana ivavo varungu vanhu vatema vai vanhu vatema mandeveni kupi ikoko kutatakanya kupi kusouth africa taita zvekuvaka maRDP
ndopa zvakaitika zvakaita sei pamakataurirana kuti akomana taakuzoenda kunobaya napa vaigara vachizviita here iwewe pavaimbozviita unenge uri kupi da kuti chinama ndoti zvinhu toda kuti zvifumika nditi saka toda kuti bhoza handingangoti inini ndikotoratita kuti uyai pano tukandavabaya tobva tatodhakwa taurai chamakaronga chamaita ipapo kana chawakachiva iwewe vakandimanikidza vachiti unogara uri active body yako iri fitness ndobva vabaya mufesi yanga akadhakwa nemadhiragi ndobva vandibaya okay ndopandakatanga kuona ndichiteerwa mira uri kuti vakabaya mumwe munhu vanhu vamai vakanawo imba ipapo vakamubaya jekiseni ndobva vadhonza ropa rake unoziva kuti handisava kuti zvitaure ini ndira kuti iwewe uzvitaure wega wandiona zvakaitika aine ndakutaura kuti vakabaya mumwe munhu vakatora ropa ndinda kuzvitaura because wazvijamba ndobva wamati vakabaya mumwe munhu ndobva wandibaya nini tsanangura zvakanyatsitika paunenge warasika kandopa ndasi paunenge usina kuzobuda pachena ndopa ndoda kuti ndikubatsire kubva kupurisa but hazviiti kuti inini ndiburitse nyaya yako iwe uripo tsanangura zvangu zvakaitika chaizvo chanzo rupiwa iwe ikai atoti chanzo kupedzisira kusunungura tsanangura chaimo nemo chaimo chaimo zvako zviendeke uve munhu anozodzokerawo kubasa anozowana mukadzi arore yes hatirare naye hai harare asati sekuru asati ataura zvaanenge achita kuda wasataura sekuru taura zvakanyatsiitika zvacho zvese usambovasirira panze kuti vakomana vakakukanganisa nezvinozoitika pamberi nyatsotaura zvese sekuru vanozotaura zvakuitikawo mukati meupenyu hwako zvaita kuti vazobatana nehanzvadzi dzavo kuti vedu wega kuda atambura handi tinobatsirwa kwasekuru kanengo kubatsirwa kunobatsirwa asi vese nemhuri nasekuru vada kuziva kuti nyaya yako iyi yakafamba sei haisi mhosva yako iwe handa wazvinzwa kana iwe hauna kana mhosva ndosaka vatoya newe dai uine mhosva vakakusiya uchiita izvozvo but vanokuda ende vanoziva kuti hauna mhosva ndosaka kuti handi nemuzukuru wedu nemwana anobatsirwa kwasekuru kanengo chitaura kuda zvakatanga sei takatanga tiri kutsakakanya taigara tiri 6 muimba 1 tichiita zvokutichinjana madhuti pakubika nokusuka muri mazimbabweans tiri mazimbabweans mandevele aiva 2 mashona tiri 4 ndobva namba yaita 6 saka vaiti vakamona mbanje vaindidana futi mbanje tosuta kuzosvika vazosvika pakubaya mukomana vakabvisa ropa rake nejekiseni but ivo vaimbobaya here avo vamwe vavavo zvaimboitika here uchiona besides kuputa mbanje ndandisingazvioni vachibaya okay saka ndobva vamubaya mufesi ndobva vatora ropa rake ndobva vandibaya ndopandakatanga kuona ndakuteerwa nemakunguo zvakangoitika uchangobva mukubayiwa here kana zvakasanga kuchizoitika after madays zvakati ndichandabayiwa sanhasi mangwana acho ndopandakatanga kuona ndakuteerwa nemakungu uchiti ndikaenda kusango wozi kwakaita like mamusha but magetsi aivapo makungu anenge ari mangani anga akawanda kana asvika makungu aisi kuita sei anga asingasviki pandiri but ainditevera achingobhururuka achibhururuka ndichinatsoona kuti zvinhu izvi zviri kunditevera zviri kuteera inini iwo zvinhu waizviona wegani here ndaizviona ndoga kudzakwa kwako shamwari dzako wambodzudza here kuti zvandikuona handina mbozoudza itori secret handamboudza ndakutotaura ipapa ndosataura zvese zvanga zviruitika ipapo ndozvakaitika zvacho asi ipapo kuda pawaiona makondo mbanje wairamba uchirova wabayiwa jekiseni mbanje ndairova apo uchikurana nasi noti nguva dzese right saka ndakaupa mbanje lokuputa nasi here utoita se kwaswa ndiri kukanganisa ndokuona soti muti wakasikwa naMwari saka tinofanira kunge tine uchenjeri hwekuziva kuti muti unoshanda zvakati muti unoshanda zvakati muti unoshanda zvakati saka iwe mbanje utodzida size lokwana ipapa unokuya nayo here
handina zotokationa untoirova saka kumba zvauri kuita zvirikufamba sei unoiziva uri kuita kumba hausi kurara unoziva zikuita kuti hausi kurara handisi kurara vaidenza ndiiti kana kufamba ndichinetsa nevanhu handinetse nevanhu kana ndisina mari ndikasangao nemunhu achisvuta ndongotoskevhi ndotosuta unosvuta sei chimo skevhi chi isibeni kusouth africa zvavafanira kungoti ndipowo saka kana wasvika muna tifuta mbani unoti sei ungoti skevhi ubva kutambidza one love totorova. Alright. Wabva pamakondo aikuteera chii chimwe chakatanga kuitika futi? Ndakusawa kuda kurara kumuka makuseni ndichimanya ndikaona vanhu vachiita zvokumikisa dhaka ndovabetsera for free but vachishandira mari. But alright. Chakaita kuti usaudze shamwari dzako kuti ndo zviri kuitika mukati melife yangu chii? Isecret yangu ndaiona kuti ndikaudza vanhu vese tazvizonyadzei. Saka kuno kuZimbabwe kwazoya sei? Ndakauyiswa nanatete namudhara. Mudhara vakazotora kwafonerwa kuno kuti tisangane pataiva konzi kwani tetete kunyezana koko ndokwandakambosvika ndikabatsirwa ndiswa eucalyptus oil munhu unorwadza chichi nezvimwe zvakasiyana siyana mishonga yandisinganzwisisi. Vakomana ave kukudhonza ropa variko kuSouth Africa? Handizoti vachipa. Asi pavakakudhonza ipapo nepavaivaka wakasiya vari ipapo? Ndakasiya variko. Saka varungu vaunoona kana uchiona vision yavo kana kana machira munombotaura nyaya munombotaura moita communication? Hatiti communication nechingoona vachismaila kana kungoona mwakarova serious nechiona mapicha akawanda. Kwabuya kwaita panapa nezvawaona wasvika paseduka nego panapa? Hapana zvandaona. Sekuru vati chimbotudze ari upenyu hwakuda hwakamira sei kubva pamakatanga pamunomuziva imi semukomana afunga kuti ndandiita kuSouth Africa ndada kushandira upenyu hwangu muzonzwa kuti kwaane dambudziko kuzosvika mazoti handiti munobatsirwa kwasekuru kana imwe tofunga dambudziko riona kunoita sei? Ndichizwa kuda semuzukuru wangu akadzidzawo chikoro akapaswa zvakanaka form 4 yake. Zvaitika zvese zvotandi pamuchiti nana mama wake namaiguru aka kuda mazuva atati sanukei akabuda zvandaiti kuda kutati aenda South Africa. Aenda South Africa akandotora nguva yakareba ariko achishanda chimbonzi kuda kushanda zvatanga izvozvo izvizvi ndopatakazonzi kudanza achaita zvakanaka kuda kupenga. Zviri kupenga chii chakaitika? Mena dzakasanga anzi kwakauya imbwa ikanhonga bhutsu iyoyo akamhanya akati achiteera bhutsu ro imbwa yanhonga bhutsu nembwa ndokutotanga kutotanga kutorwara. Zviri ikoko kuda still kunoko tozoti kudaita sei kuda uya asvika kumusha kwadhedhi vake I think ndiko akasvikira vakitoza vakaita vachida kuedza kumubetsera ameno zvakaitika ikoko ndandisiko kusvikira kuda zvoita semama wake vakauya kana ndisi kukanganisa vakaenda vakamutora ndokuya naye kwedu kubhangeti vauya naye kubhangeti vakambofamba naye vakaenda Gweru ndizvandi Gweru kwekwe ameno Kadoma vakaenda naye ikoko vachida kutsvaga kuti abetserwe chichi vasvika ikoko vaigara naye macho vaishanda ikoko zvikaita sekunge zvaita nani kuda akauya kuno kuHarare kwatete vake. Tete vakasvika kumba kuona kuda ndizvo kana ndisukanganisa tete ndizvo hanzi asvika kwatete zvikanzi akuda auya kumuona waiwa mukomana ari kuonekawo zvakanaka achaita zvaanga achiita zvezvi. Tete ndobva vamubvunza kuda basa here zvikanzi kuda basa. Tete ndobva mutsvagira kuti kuda basa ndobva atanga kuti asei kunoshanda akunoshanda kubasa kweyokuyoko nguva yati fambei I think nguva yaigara natete tete pavakada kuzomurumura kuti sinzo wakuzisenzera wamukomana keyo kuda kuti tozwasikana chii unofanira kuti uroore kuti tichiita se chonopo kugara uita se uchiita zvinhu zvako wega sinzo kuita se uri kushanda zvadaro hazvina zombotora nguva yakati kuti
akubasa ikoko angotanga ozvezvezvezvezve angotanga vanhu kusvika tozidaidzira tete vemo nekuda kuno zvatanga futi zvatanga tete aita zvinoita sei tete ipapo tete ndovanganyosotsanangure zvakanaka tsetsitoro aita zvinoita sei pemberi pakatanga paanga achienda kubasa zvakaita nemararamire ekupinda kwemapei mumafoni achitanga basa akamuudza kuti pabasa apa mari dzinononoka kupinda kana kukasika akanga achishanda kukoko ari anda macleaners saka zvadaro kuda kasenza zvinenge 2-3 months yamboti kanonoka ichipinda ichidai mari yei saka pazvakatanga kuti zvidzoke kuda mari yei yakanonoka kuuya akatidza kuzvinzwisisa ndobva angoenda kuna manager kubasa kwavo bva ati kwimi mari yangu seisati yako yakati haisati yapinda inopinda kuda unoona mari yako adara akazoya kumba akatiti tete nini ati pakaya kumba uko anga akauya ine zvigubhu 2 akazvisa munzeve chesupa chakarembera chine dhaka nechimwe chine chedringi chakarembera uyu munhu kuenda keri kuchicha wakaita zvikanzi hapana but ndanyauzokuudza kuti ini kana mari yangu ichinge inonoka kubuda apaka ini basa ndakuregedza ndikati aiwa mari yagari inonoka kupinda asi inozongopinda kuti usambodaro zvikanzi kana ini kanonoka kuya nhasi wanga uri musi wa 20 October kansanga October 20 October uchiminzi mwedzi watopera already ndikati inopinda mari usatombodaro zvikanzi aiwa kana saka zvadaro hapana ta 2 days akabva angoenda kubasa kuyobva anonesa namanager uyoyo vatukanawo bva iyanga achitambira bhengi yaiva chiStuart akabva aenda kunoona bhengi manager kuStuart kuyoyo bva kunetsa naye kusvika bhengi manager yabva ashedza polisi bva tapana notinetsa naye kuti mari chichibva mushedza bva chi nguro kubasa kwawo saka iye havana kuzvinzwisa kuti munhu yaakurwara nokuti akanga asinganzwi akanzi unorwara bva ati handirwari inyandirwareni saka kuti vanzisa kuti munhu anorwara kangoti pamwe ifodya ndozvakatanga kufunga pakutanga vatangotonetsa naye pai ndoda mari yangu yokoyo vatangonetsa naye nemukuru wachoyo tangoda kutosumuka kuti undiudze izvozvo handikwakurespectiwo nokuti unotaura kuti ndikakurespecta iwewo ndokurespecta kuti chii iwewe saka uyu munhu akatadza kunzwa kuti chii zviri kuitika akabva afonera inini bva azofonera murume ndiye akanga amutsvagira basa ipapo vatanga kufonera kunzi uya mumutore vakaenda bva vanosvika kuyo vanga atova pajoina city mezvanga kuti apa pamashops akungovhiringidza saka kurwara kwake anoziva zita rake senemu yake nepandogara inini zita rangu bva vazoshedza mukosha wangu bvaenda anomutora bvauya kokuda chii zvanzaiva vakatedza kundipa mari yangu indakashanda kaini aiwa oda nhunando munayotanga kuti kurwara kubva ipapo kusvika izvozvizvo but mukamuti unorwara ndi handirwari saka vanhu azonzwisa kuti anorwara kuti harwari nokuti anoziva matangiro akati aikurwara naizvozvizvo anozviziva nezvakaitika zvese anotozviziva anokuudzai nemakuriro akaita neupenyu hwakararama upenyu hwake hwese anozviziva saka kuti munhu azonzwa kuti anorwara kuti haarwari asvika panguva yekuti aigona kukwira patower light kana pabooster kumbare uko ndokwandogara inozokuudza kuti munhu aita bcause ari kuita zvinhu zvisingaiti saka aikwira kuenda padenga kuti asvika urara ipapo vanobvunza kuti kuiwe zvikanzi ndirwara ndakuda kumborohwa nemhepo saka vanhu vakapedza kutanga kuziva nemaziva unoita mumbari kuti achiziva mbichana aigona kukwira kana pamusoro pebhazi kana kupinda mubhazi vangu kuti ndoda kunyora matiketi ndoda kuti achingoita zvaita zvezvi vondishedza ndovatsanangura ndozvazviri akomadi kumbenda nanobayiwa ngati akambobayiwa asi unoti kutamba chingomubayisa ka zvinondikonza kuti anopedza aita miri wake ukinzi akazonyanya kusvika pari nhasi saka pakazodaro takazoti ndashedza mama wake ati maikuda une zviri pakutoita sei imwe ndamira naye maendana kuna baba wake ndotira munomutaura muti ndigare naye nokuti vanhu vemabhazi vanga vakuuya ona yanga akadai mira rebhazi ona yakadai zvo zvemabhazi zvinoita sei zvinodhura andizokwanisa kuzozvibhadhara sho ndakakwanisa kumunyengedza kuti amutaura kuti naye kumusha anda kumusha kwanga kuchuta mafilimu saka vanhu nokumuziva kwavaita aigona kukwira kana pamatenge emvura ekuchikoro okwira padenga paipai osvikovhura tengireri osvipira mate vamubata vamurova vamwe anoziva vasingazivi muti aiwa
ozobatwa nakuti atinomuziva kuenda kumba saka vasvika pakumutora bvaamendesa kungomahoro aenda kungomahoro akanogara anenge akanogara zvinenge zve3-4 months bvaadzoka saaita kaenda kungomahoro vaita kuti hasi muwirebo arwariwe omusabhedha vasinga rwari kugara ipo odzoka achingodzoka akaita 1 month atanga ende anosangodza kuti imi mamufa makandikwanisa nekuti zvinhu zvandinazvo zviri muropa mangu saka ndoda kuti ndinofana kumaprofita kana kunganga kuti hamufa makandigona kuti zvinhu zvinotori muropa mangu ndomazviri wakaitwa sei zvikanzi South Africa ndakaiswa mune imwe rumu diki so vamaitwa chihutsi chakawanda tine vasikana nevakoma ndisina kupfeka sataiswa imomo takanga tichingotenderera tiri momo tichimedza hutsi uyewe todhakwa tokunguruka tozobudiswa yomatangira akati achindiudza inini vazodii zvikanzi zvazodaro ndakazobuda imomo vandangoona kuti zviro chi zvinenge zvanaka saka aiva nefoni yana nanasi ane memory card yainayo atombondirakidza timo muchikoku chamachisa nefoni yake munenge maya nemavidhios amene zvaiitika imomo nesheti yaiva nayo yanga iri long sleeve yewhite yanga yakadhirowewa zinyoka kufrandoko nekuseri zinyoka saka patakatangwenda naye kwavamwe madzibaba wabva ndisvikadza yakajoisa satanism bozi anga asingaoni gomo kana miti ikaita 3-4 yakabatana aisvetuka aitaka pane muti oenda pane uyabva pane muti oenda pane mumwe muti achisvetuka so saka ndatizoita tsoko aisvetuka miti iyo zvaona kupindira pamba munota baba pindika apa anopinda easy kumba kwangwina akauya ndisekuruka anoona kumba kwameguru wake anoti kuseni kuma 4 o'clock ndakiya magate rokupusha reri unozongomona achi amukati akunoka pawindo pangu papedro pangu kakaka ndotoziva kuti ndandikuda uya nekupi andazongona ndamuno uya nekupi unozondozogona wamunomu ndiudzopira nepapi ndazongona ndamuno tonetsana ndozongona hapana zvokita kondomudi yamuno kana kurumuka ndatomuka ndatogara naye ndotoita zvandakutoita ndotonoti eta sehembe dzinochina ndotomubvisa hembe tsvaga hembe dzakanaka chenda unogeza ndoudza gogo wake mbikirwa tiwo ndotogara pane zvanoita kuti ndiite ndiende handichaenda ndikamusiya ari ega anongosumuka kana tine imbwa tumajekera totochengeta kumba anokabata kembwa fanira kubata kamwe kamwe imbwa inochema anoisimudza mudenga soiregerera basi sandari kana ndodanogeza ndotosiya ndamusunga zvakaitika marimudza ndamusunga kudaro so pandiri kubva upedza kugeza asunungura abuda panza akapfeka chishoti zvikanzi amoma ndichadzoka imomo iona ndidzoke imomomo ichiringondipa hembe dzangu chete ndoda kupfeka ndoda kuenda wanda kuenda koma ndisi kudzoka kataiwadzoka kunozanzi apa vanhu manje vamira manje vakaita se manext vari kutarisa kuona chii chiri kuitika apa anokupfeka kuda dzoka kunoko zvikanzi hakuna imomo handisi kudzoka apa angatotemba tikana ndikamumhanyisa nezvandirizvo ndingamubati handimubati ubva ndapinda mumota iyabva ndapinda mumota vatanga kudi mhanya ndakumutera kona ndakumutera zvandatoona kuti apera simba vamira kuda chii handikuruwe uya kunoko zvikanzora tiwe kanoda ndipinde mota achivhura dhoo yekuku iwo uye nekuku ndopinda ukasitopinda mota imwe chete vandanovhura dhoo upinda ndofara dhoo ndakudhiraiva takudzokera kumba kusvika ndopinda muyadi atovhunza kudowapo udopinda ndopinda mukati kana nzaiyoka apa ndabata roko ndodefanowane ndopinda muyadi chii kuda aiwa sekuru ndikati usadaro kuda chiona nhesi vakutotarisa isuti takuita mapenzi tese paraini panapa zvakanaka here izvi zvakanaka apo rofamba usina kupfeka zvakanaka here aiwa sekuru aiwa ndakanganisa sekuru toita nazotoita papa toita topedza kudya ndotaura nemotikari apa ndichamusiya manje ndikange ndadaro kwese kwandaenda ndiendinaye ndikangomusiya chete iwo anongosvika kumhoresa munhu wese anongokumbira chiro asangana naye anongotaura zvaataura ndizvozvo usatauri navanhu kuti unambidzo rine sekuru hapana mbidzo kauri ndinochirambidzire munotorani munhu wese wasangana naye munhu wese abereka vechotaurira kuda zvataurwa natete ndanzwa chiti iwe wati wakabayiwa jekiseni ukadonzwa ropa tete vazotaura kuti iwewo une mavhidhiyo awinawo ezvamakataura kuti makaendeswa mumba makaburiswa hutsi izvo zvori kuzvisire
chokwadi zvimwe zvatondiita zvikangano ndara takataiva nana John Ramambi saka aita aitifarira aita achindipa mapanga mapress button tudiki twakaita so wonifarira tauvange saka aibva vanditora wondindisa neni kumarumu ukoko kumarumu kwacho taiti tikapinda murumu unotanga kungobuda gasi kuti uzoti waiva utsiwe mbanjere kana kuti waiva utsiwe wodhakwa wadhakwa ukaruka wava mune imwe rumu wanika mune vasikana vakawanda vasina kupfeka saka moment yandosangana mune vasikana vasina kupfeka inini ndofanira kukontrola mind dzangu kuti zvinhu zvandinei nazvo kusvika ndapinda kurumu yokupedzisira. Yokupedzisira kunenge kune chii? Ndopande kuna bosi manje. Ani akangogara. Zveropa izvi ndezvimwe tsanangura zveropa Tracy. Zveropa vakabaya jekiseni ndobva vatasaka kuti blood remufesi ndobva vanibata. Wati imwe rume yokupedzisira kunenge kuina bosi, ndibosi wechii? Handizoti ndibosi wechinonga werumu iyoyo zvane vachiita handinatsozvinzwisisa. Asi maisi kutaura kuti china bosi? Ndangosvika ndikapfugama ndobva nditena apo ndobva ndatena ndobva ndatodzokera ndobuda neudhoro kupedzisira ndobva ndadzoka kuna John ndobva nditora nemota ndobva taenda kumba. Zvinhu zvakaitika ka1 ivao ndizvinogara zvaigara zvichiitika? Zvakaitika ka1. Alright, kuda zvimwe watonoita uchirasika zvimwe ndoita uchiziva pawakajoiniswa zvinhu izvi wakamanikidzwa here kana kuti wakapinda wega nezvawaiona zvaitwa nevamwe wako zvainakidza zvaitwa nevanakomana? Taura chokwadi. Kutanga ndakatanga Akaramba pakazotaura kuti bhodhi yako inogara iri active and fitness ndopandakazobvuma. Waibvumirei? Vaiti kana vakutora vakubaya ropa kuti uite sei? Uite wiki kuti ndive strong and fitness and active. Saka havana kukumanikidza vakakuudza kuti toda kuti bhodhi yako ite zvawataura saka rikati kubaye ndobva wabvuma? Vakubaya mai ndopa wakatanga kupinda zvekuti unoona vane imwe imba ine vasikana. Vasikana avo waiti mukapinda wozvikontrora zvimwe zvamaiita zvimamumba ine vasikana imwe. Ivo vaiti ndikapinda vaibva vandimanyira kutanga kundikisa vachindibata-bata saka ndaibva ndangovaiginowa ndichivapusha ndopinda kune rimwe dhoo. Saka alright, shamwari dzako wambodzibvunza here iwe kubaya kuti onai process yandafamba naye ndeichi? Handambovabvunza izvi zvakasiyana nekushamwari Onde zvimwewo zvava zvimwewo izvi. Sa izvi zvakazvindiswa nani izvo zvizvo? naJohn Ramani. John makasangana upi naJohn Ramani? South Africa kuTeflo. Teflo. Ndobva mawirirana kuti china John Ramani kuti uendeswe process iyo. Ramani takawirirana pakuti ndaiva nemushini webrush cutter. Ndaita zvokukata ndoni saka ndakasvika pamba pake ndikataura naye akati murungu aiwa musutu ndobva ati ndikatire doni yangu saka pakukata doni ndasati ndava neexperience ndobva ndaita mistake ndikakata flower ruva mistake akatamba ndipopotera nditoona zvawaita chiyacha kumaria andobva azondidzira rumba akandipa mari yangu saka kubva ipapo ndobva tatangaurirana akundipa mapanga mapress button chindopa akazonditora mapanga yawayapirwe kungondipa kungoti wo worisi kuti yoritora kuti waisasa chiwe nasingarishandisi ndaingonakirwa naro saka ndakazoti umwe musi ndichifamba naro because sinuka ndonyanya kutamba sinuka sine exterior saka ndakatamba sinuka nawo mapfana ndobva ndavadya mari yavo yakawanda saka ndakazoti nebangari yamuhomwe ndobva ndasangana nemupfana yako nditi ndidzosere mari yangu ndikati unongoti ndikudzosere mari yako ati takatamba sinuka ndikakuti akutoti ndidzosere saka ndanda kutopindwa nepfungwa yekutoti nditobudisa bangari yandikubaya ndobva ndazozvidzora andinazomubaya. Okay, zvakataura natete zvekuti pamwe unozogona kungowanika wajamba kana miti kana kungokwira twilight zvinenge zvichiitika ipapo unenge uchiziva here ndo zvauri kuita? Inde ndichizviziva nechiona sokuti maybe zvinhu zvakagadzirwa isusu kuti tive free kuti tizvishandise saka ndaikwira ndichiita exercise pamatawalights aya ndasingakwiri nepalada ndaikwira nekusimbi kuya nditi ndikakwira
ndasvika pamusoro ndobatidza matiso ndosvuta kandapedza ita zvandoita ndoburuka nemwe mutovo futi wakasiyana nemafuta andaita ndodzika pasi. Ndadzika pasi futi ndaiti ndikapura pamabhodha yaneswa zvinhu aneswa amenotanudzi machiyaya ekuti machatse nekuti vana vachiradza vanhu kuti mapromotion ndokwira pamusoro ipapo ndichinakirwa nchivata ndichingomedhina bhodhi yangu kuti ndingogara ndiri active in fitness always the time. Usakura kuti zvinhu zvakagadzirwa zvikagadzirwa kuti vanhu vazvikwire unokuti vanhu samatalais nemabooster zvakagadzirwa vanhu vazvikwire ndomafungiro andoita ndomafungiro anoita kuti zvinhu zvigadzirwa zvokuti chero wasvika pamusoro zvede zvaitonzi netambo ndaigona kumbotozvisunga tambo ndombotodzira netambo ndakadzira pasi ndisina kubatira but ndiye ndisina mainstruments ekuita zvinhu izvozvo. Saka kona tambo unogona kutosvika kuti ndofarira maaction mamoves lot of games like Alright, kudamira sekura votoratidza. Iye adaro so. Isusu sevabereki ndisi kuri mwana wanzodzi yangu. Ndomunhu ari mudenga pamusoro apo. Indonzo sei? Wakadona ipapo. Ndingoti mari ndiye azvikonzeresa nenokoko. Because ndiye anochengeta all the time day and night. Alright, kuda ana sekuru nanatete namaiguru angona vachikunyembera. Iwewe uchitasa upenyu hwako hwakudhara neupenyu hwako hwawakurarama iye zvinezvi. Ungazviti unorwara here wakamira sei? Ndozviti handirwari because chero ndisina mari ndoona kuti ndiri happy kusiyana nezvandaiva kudhara. Kudhara ndaifara ndine mari but ndisina mari ndiye ndisina mufaro. Iko zvino ndine mari ndiye ndine mufaro, ndisina mari ndiye ndikova nemufaro. Okay. Sai haupengi? Ndoona soti handipengi kudhara because ndine maziso 5 common sense heavy maziso, mino, urimi, maoko nenzeve, nonzwa, nofunga, nofamba. Saka pakufunga uzopera mudenga? Ndo zvinezvi chida mwoyo wangu panguva iyoyo. Ndo zvinoda mwoyo wako kuti unofanira ngofunga kuti ukwire padenga denga. But iwe hazvikushamisa kuti sezvamwata zvoti munobva mune imwe room woona mune room inowasikana wozopedzera wane room muna boss wega hazvikushamisa kana uchita urware ende kana uchiti wakaita nekusaziva. Panguva yekutanga first time ndakarohwa nehana but ndakangozozvigamuchira kuti isainzi. Iwati makashita kamwe chetewo saka makashita kangani? Kuda uyu ari kusiyirira. Pane pandakati ndinyatsongobvunza kuti nai Kuda iwe zvinhu izvi wakambozvifambisa sei? Akanditi tete munhu achindi zveropa zvakazozvinzwa patova paya takuti shamba chifamba naye achiti akandikwanisa. Saka zvakazoita kuti akazonza tete ini ndakanyatsoona kuti zvandakandaudzwa ndozvari pandidara ndikatokwaudzwa kuti zvandakaudzwa kunzi unoda kuita mari here akanditi mari ndiri kuida. Saka kuda pakazviita izvi akazviita pepa sekuti akati anoda kuita mota hombe, aita mota hombe nemari yakawanda. Zvimwe zvakazoda kutaurika haana kuzviudzwa. Apedza stage yezvinhu zvakaudzwa kuti ukadai unofanira kupinda mumutsi imomo nokubuda. Memory card inofanira kuva ine pane pati varungu totokaona imomo patakamhenda nayo patakaendako. Munoti vakadzi tumwe twakasina kupfeka netuchichichi. Saka iye pakati tuonekwa yana nefoni akairovera pazibva yapwanyika. Izvo takuzozviona. Iye Kuda. Saka ane zvinhu zvakazoudzwa kuti ukadai unofanira kudai uvazodai. Saka audzwa zvakazvibvuma zvese izvi kuti ndinozvita. Akazoudzwa kwokupedzisira kuti unofanira kuuraya mai vako, baba vako kana tete vako, vanhu vatatu unobva waita mari nemotikari. Izvi ndofunga akazoti kuuraya mai nababa nehama dzangu bvaramba. Ndopachibva atanga kudii kuita zvari kuita izvi. Aitozvitaura mafezezi kuti ndakada ndakatokuuraya but ndanyatsa kuuraya baba vangu namai vangu. Ati mungadai makatofa kuti ndakatova nemari. Akazvitaura pataiveri pakutanga tanga nditanga kumutora. Amoni panamubvunza pepe kuti unokwanisa kumupira mavhidhiyo yacho zimaona. Panamubvunza tete kuti zvinhu zvakapinda nekusaziva here kana kuti nekuda. Ari kutendera so because hapana paunozipinda murumi ugopinda murumi usina kumboudzwa kuti zvakamira sei. Hapana paunobayiwa jekiseni ipapo vasina kuudza kuti
kalife katiri kurarama kuti zviitike unofanira kuita abc saka iye ari kuita achipatenderera ipapo. Ndakatomubvunza akandiudza kuti nekumushaitoita kuti ndaifanira kuti ndiite mari nemota hombe handitika. Saka iye aifunga kuti mari nemota zvinongogumira pangoita mari nemota nekupinda muchiutsi nekurara nevasikana vakarara navo kutenderera. Hamuna kunzwa kuti ndaizvikontrol. Ai vanonyepa. Vanhu ivavo ndakaona foni yangu yakabva yapera moto tiri kwatakataenda iko kuti alongside debate road. Foni yakabva yapera moto airara navo. Saka arara navo aiti akabva murumu yeutsi adhakwa vese vadhakwa vachitenderedzwa imomo opinda murumu nevasikana vaya vorara imomo nomunhu anongora charo warara naye mameno kangani ozobuda unda kwabhosi wacho akazviita akuzvitenderera. Ende kwabhosi hanzi ari kana chimbopaimbokuti hanzi kwabhosi vaisikunzi chii kana vapedza. Kwabhosi anaundudzwa zvabhosi ndakaudzwa zveutsi hone zvakasikana zvakazvudzwa ende ndakatozviona tumwe twacho ndakazviona nemwe vhidhiyo pandanyazozvidzisa zvaivemo zvacho handimuona. Saka zvakazana zvokuti adaro achifunga kuti zvinopera zvakadaro oita mari nemotikari nechii handitika akati zvapera. Pakazoudzwa next stage yekuti unofanira kuuraya mai baba nanatete kuti kati atisisipe isusu ndofunde pakati ndosandisina munhu pakuramba izvozvozvo zvakabva zvazomukonzesa kudai bhosi zvakatanga 2018 ndipana nomutambe chimutora zvakwauri izvi ukanzi urayani tachokwadi chako vakangoti unochuza pavanhu vatatu mai baba kana aibudza ndiani ndiJoni Ramani. Saka inondobva wati chii ndopandakajamuka oraiti kuda ndozvandiudza kuti kubva patatanga dai pasina kuti tete vazotaura izvozvezvo iwe usiwe usiri kuzvitaura zvimwe zvacho ndiita ndichikangana onera wachikangana zvinotyisa onera wachikangana wazviziri izi haukangana handiti saka orai chitaura zvimwe zvavasina kukangana orit mina ndikudzokera mashure michandikubvunze kuti pawakajoina zvekupinda mumarooms izvi wakazvijoina uchida kupindirei kuti muzoita chii? handina kuita zvekujoina asi ndakanzi naJoni handi. Okay, John akakuti ukapinda mudzimba idzi woita izvi unozowana chii mukati meupenyu hwako? Aiti unowana mari yakawanda wakandipromisa 10,000 million asi havana kuzondipa mari yacho because ndakaramba kuti ndiuraye vabereki vangu. Right. Saka yatichu sekuru varipo vabereki vako varipo wakapinda musatanism nekuti waida kuita mari. Yeah. Wakatanga kurwara waramba kuuraya vabereki vako inova condition yekuti uite mari. Yeah. Saka iwe unopenga nditi handizivi pamaonera muita kuti reason capacity yangu iri low kana kuti. Saka kurwara kwako kuri papiwo waramba kuita zvaidiwa nemabhosi kwakaenzwa naJohn. Kufunga kwako iwe kurwara kwako kuri papi vakakuita sei mukati meupenyu hwako? Ndakuti ndikanzwa kana masongo ana King Natha ndaisvika papo ndotoda kupinda mukati momo mind dzangu ndasingachanzwisi kuti chii chiri chiitika kuzosvika ndada kurohwa mumwe wakadzi wakataiwa muregei ndopandakarekwa. Okay, saka wakajoina satanism kuda aya ndikubvunze wakajoina satanism here kuti uite mari? Apa ndasingazoti kwakujoina satanism but vaingondiudza ukajoina satanism kuite mari 10,000 million ando mari waita saka wakazoiwana nemari yacho? handina kuzoiwana. palist yako wakanzi unofanira kuraya vanhu vangani? 1 ndiani? mudhara baba varu vari kuzaka kumasvingo. saka vaizvisere kuti uda kwauraya? vasingazvizivi. natumwe wachitu mai kana tete. tete wako vapi wada kuuraya vacho? ndongo chero tete wandangochuza dangouraya pa waida kuchuza iwe panguva yongo chifunga wada kuchuza upi? mind idzodzo ndosandakazodzidhilita kusvika zvino. Una natete wangani? natete mai Abi, tete Future, tete Shaina, tete Justina 4. Awa saka nditete chani? Nditete mai Abi. Saka wakawanzira dzidzi? Kwati anenge waura? Saka vana kutokutenda kuti
Ndauraya. Saka alright. Uda kusiya here zvawakapinda izvi kuda. Handizoti kana mukira wati kusiya mukira wati ndisiye zvinhu zvakaita sezvizvi zvokuti wakapinda muroom mukarara nevasikana ukapinda muroom ukarara nabhosi akakupa maconditions bhosi process yekutanga wanga watopinda kudhara kusvika uzobuda kuroom ina bhosi utaita kuti chingo chane kana dezvasiri zvokuti Kuuraya iwe nyaya chingo chane chichaitika ndamboita zvechingo chane anoita zvechingo chane iwe handina sure tsanangura chokwadi zvechingo chane ndamboita murume amaipinda mamusina vakomana mamusina naJohn uyu wainge ushamwari chete okay alright still takuda uchipedza uri kuda here kusiya zvese uda kucleanswa here process yawakapinda naye muzviutsi nekurara nevasikana kusvika kuna bosi zvisiri zvokuuraya vabereki bo aiwa vabereki wakatovaregera kudhara ka izvi hazvina kuuraya ndikuti uda kubviswa here handivati chete wakabvaudza kuti hamundigoni nekuti zvandakapinda izvi zviri muropa saka mubvudzi wangu kuti uri kuda here kuti zviburitswe muropa rako handidi nenda because ndikabudiswa pamwe ndokupedzisira bhodhi yangu ndisingachakwanisi kuita mabasa ari hevi haudi kuti uitwe zvakanaka uchitambudza kuya kunoku iwewe uri kubvunzwa kuti haudi here kuti tikugadzire kuti uve munhu kwaye zvibude zvipere zvese izvi zvipere uirane nasekuru uirane namama uirane natete hauzvide izvozvo ndoda okay alright saka sekuru maconditions avanokupa sekuru kana vakukubatsira haasi ekuuraya munhu haasi ekurwarisa munhu haasi ekurwarisa munhu haupinde murumu yaunopinda uri wega ikuita chiutsi handiti haupinde rumu yamunozogara muri tuna sekuru makatarisana so sezva wakaita nabhosi wewe ukaona vaakudaro ibva wati kwete tsvagai mumwe munhu apinde munomu handiti ubvise mweyo satanist kupero uri kuda here kuti ubvise mweyo satanist kupero yainisa zvokuti takakubvisa wozonokwira mudenga wagara upamba utobasa ani makore mangani mhanyi siyataurega ndizvo zvanogona kutaura izvizvidheti racho rakanongori mangani 29 zviziva kuti kudii 29 date 24 November 1993 10 ndo yandakakamba komabhebhi akudana kusouth africa ndananani na kutadzo ndo musikana wandichiri kunyatsa kuziva zita rake vamwe 5 handichavaziva komunomu munomu mundara handaisatani bhebhi komachembero wambodana namashuru ndakambodana nauyu akodzanisote nawe kuda pashamwari dzavo dzawashanda nadzidzidzi dzakatoitawo dzimba nemota zvawaida kunzi uite naJohn izvo shamwari dzangu shamwari dzangu vaingoshanda aiwa naJohn ndiye akakupinza muprocess yekuenda kuti uite mari nemota ne10,000 million vamwe vatori nemota dzakawandisa mabm chichi kufara vanofara Friday Saturday Sunday vachigocha vachimwa vadoro vakaita sana John Walker Delgado Flying Fish Autumn Harvest akangosiyana saka ndo zvawaida upenyu hwawaida uyo sekuru wako vasika kuda aiwa nodotwa sekuru natete namaiguru vauya kuti ubatsire sekuru vanokubatsira handitika sekuru anobatsirwa kuda izvo zvamazitaura tetezvi process yavo yese vanoisirwa mari nemota pamberi avo vobva vaona kaupenyu kakutaura kewawe asi havaudzwe condition yaakazoramba vese mukaona vanozotambura vachiuya kuno condition iyoyo vari kuitadza iyoyo iyoyo zvakavaomera vese vanouya kuno
Kuuraya. Akasirega. Ndakandizvitaura kuti condition. uyu munhu akajoinisa satanism. But pasatanism unoti zvese unogona kuzvita chinonge zvakapfava. Pakuzonzi last minute itasoita so. Anozona kuti kumwe mazano. Zvikumwe ndikuinzwa. Kuti uite marobonzi Kuuraya vai papapo vese. Unodimba chimwe chokumashure chokumapeto. Che ana chombi. Uyandimura. Mzuri. Mari kana yesi. Kupeka imba ino kudimbura chigumbu. Ebo. Handi mondimbura chidiki nepanapa pajoin. Unodimbura zvese. Zvese? Kana kupa imba ino. Kana zvizvose mundaramai. Zvose mai asi kana chiri 1 bo. Undokupa imba ino. But kakudimbura chigumbu uzvobva unouraya atete wako. Papo mani. Mweyo kuda ngaubude mauri. Mweyo ukombo usiyana umana dikisteri. Mweyo ngaubude kuda mauri. Chanda nesimba unisita chembera tamadhara. Anditi kuzichengeta. Atina mushonga kudauti. Chinhu chandoda kuudza sekuruva. Hati munoona mushini manyu wauya. Wasekuru uya manyu wavo kuchovha udaiwo. Ndakafunga sokuti sainzi dzinoti wapedza kusona mogona kutorawo vata utanga kudii kujima nawo udzosera mangwanagwana kwaidza wotanga kusona hembe usiku wovata utanga ujima nawo saka zvinoita in process night. Alright kuda mira wabatsiri wera sekuru mira Mambo.